Right, muri yeZimbabwe hazvisina kumira mushe. Panapa ndiri kuona nyaya iri kuitika yemukomana uya anonzi Ngadziore uya Denford Ngadziore wekuvhura hombe musuna apa ari kunzi zvoni yanga ari kuchinja mebhorini kutoita matakshop yese ende akomanaka pakashata pakaipa, but now nyaya yacho yakuwana munhu akuna kurirwa ende handisi kuziva zviri kushanda papi. So ini neregedza ndikudze nyaya yacho matauro eri kuita then ndozonyatsokutsanangurira kuti zvinenge zvichifamba sei. Panapa pari kunzi Ngadziore is just one of many Chamisa's councilors who have turned Harare upside down. I've heard that some of Chamisa's councilors even declined opportunities to contest as MPs because kuita councillor kune chibanzi. I've also heard that people were made to travel across the country with Chamisa because kumarali ndokwaiitwa compiled malist emastands. Ngadziore is merely the tip of the iceberg. Ndo shoko ratiri kuona panapa riri kubuda riri kutaurwa. To me it doesn't make sense honestly kuti zvinenge zvichinyatsofamba sei zvinenge zvichitaurwa. Ndari kuendera mberiwo futi because papabvunzwa akapo chinziko problem even Chamisa wacho doesn't know how a seat must operate. That is why he is tolerated choosing these people with VSRIB into being councillors problems with democracy. Zvikanzi ayo Tsvangirai, Chamisa and many opposition leaders never truly focused on governing the local councils under their control. For them, the priority has always been State House. I once raised this point on Facebook and Chamisa's response was simply to plant a tree, and that was the end of it. There was no sustained engagement in civic responsibilities, largely because he saw himself as a victim of an unjust electoral outcome, someone who believed he rightfully deserved to be president. Apedza zvake zvimwe zvacho zvaakuzotaurwa ratodhirama ina ndichatomboende ikoko kuti right ngationesanei panapa mbudi yeZimbabwe tisati taunza response imwe iri kutaurwa panapa yandiri kuona ine vana veZimbabwe. Nyaya iripo ndeyekuti kublema uyu panyaya dzaNgadziore so far izvo nonsense. Why ndiri kudaro? Ngadziore akarikolewa naShabangu madhezi aya ndobva adzokera ari independent candidate. Saka hapana munhu akanzi independent zvikuru wadari kuzvimirira angofane munhu akaita saTemba Mliswa akanoita independent candidate ya zvake kunotoni ndobva anowina. So this is the same nemunhu yeye anonzi Denford Ngadziore akangonoitawo independent candidate. Ukatopinda uri independent hapasisina munhu ari kunzi boss wako kumberi, wakutongozvimirira, wakutongozvionera, watongopinda uri councillor of 411 wakutongoita skill rako ronoko chingoita. I think zviri clear. I don't think kuti pane zvimwe zvichada kuti zvinge zvichiwedzerwa ipapapa kana zvichinge zvanzwisisika. Kana tawirirana regedza tibva tanzwa response iri panapa kuti iri kunzi kudii. Mukoma Kulende mamukase mukoma Kulende. Ndoda kupindura chimfana ichi chiri kutaura chinoti ndine 17 years ichi. Achiri mwana ngaambondoamwa mukaka. Isusu ku MDC taisapota Tsvangirai, tanga support party. Right now for situation yatari izvezvi ari kutaura neza 2028 isitiri kutaura neza 2026. Isusu pa situation iripo izvezvi apinda ndiye saka apinda ndiye kana pochipinda chivengwa ngaapinde chivengwa. Tiri kutomutsigira nemasoka ari kutotaura iwawo. Iko ku triple C yakazopinda manje tiri kusapota iye Chamisa, hatisapoti party, hatisapoti biti, hatisapoti ani, zvese zvaari kutaura zvese izvo. Hazvibetseri chinhu zvantaura zvakuti 2028 tisikatauri na 2026 tinoda kuti munhu angagwabve. Iye ari kutaura nezvekuti 2028 mageneral wese aurawa. Because hapari kurova magenerals kapa ende pari kurova vanhu apa. 2028 vacho munonga mapedzwa, vanonga vapedzwa naye Mnangagwa, vanonga vapedzwa. Haiti zvekutamba murume uya unopedza kurakasha zvese. Dai itotitsigira hakwe 2026 ari kutaura 2028 pane 1 year pamberi. Ngasataurira tsvina isi, ngasataurira focho, haasi kutaura zvinozika. Nyanga anyambopinda politics and 16 years. Achiri mwana ngaambondoyamwa mukaka. Ngasataura sina musoro, ngasati nyanga dzabezo nga 2028 ake.
isu tototsigira yechiyungu acho ngaatopinda because ndiye ari kutokwanisa kutomuzungunisa musi and akada kutaurisa futi chiyungu wacho unourawa havaiti zvekutamba vanhu aya vanouraya kuraya chaiko chaiko kwete zvekutamba vana biti havatengesi ana naskala vatengesi vakapandukira tsvangirai vakapandukira nhengiriki vakapandukira futi Chamisa nana chavangu vayo saka hatisi kuvati asi kana vaine power yekuti vangandonhingirika hazvina problem isu tongodongoti pangobva iro riri gandanga iro ratipinza ratipedza iko riri kuteerera umwe naumwe rechiuraya angosumudza musoro anourawa angoti sumudza musoro anourawa